Sunday hangover killer. Makabatire ko muri Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri bandire mukadibe kufamba mukadibe kupfapfedza nekutsodzera dziri kuitika matima nawo nyika ino. Zimbabwe regaindire vene chirizo ndakadzipakata ndange ndiri mukadibe kutendera mukadibe nyika ndange ndiri mukadibe ari kufamba zvangu asi chokwadi muri Zimbabwe kune vanona matadzikereke dzimwe dzimamwe vakereke ndakasvika ndikanzwa ivhangeri shoko raMwari chiparizwa vanoprofita ndakanzwa chiprofitwa ivhangeri ndakanzwa chiparizwa ndakafamba mukadibe nyika ino muri Zimbabwe ndine nyaya yandinayo muri Zimbabwe yandoda kutaura pano ndine nyaya yandinayo yekugokwe nzvimbo inonzi manoti nzvimbo inonzi Mateta kune vakomana vakaenda kunovhurira amai vane 90 years ndokubva vavabata chibharo ndokubva vaba zvimwe zvinhu ndine nyaya yandinayo muri Zimbabwe yekudomboshava vanhu vakati vachifamba ndokuona pane imwe nzvimbo pakaratidzwa kuti pakacherwa pakaratidzwa kuti pakafutsirwa asi pasaidhi paine ropa right vanhu vachibva kumapurisa vakanoripota aiwa tizivi chakachererwa pachii tinogona kugara dzimwe dzenguva pakapondwa chi pakapondwa munhu ndokubva vaenda zvakazowanikwa ipapo muri Zimbabwe polisi yakaenda ina unonoka kusvika ndokuudzai ndinazvo ndine nyaya yandinayo muri Zimbabwe nyaya yekuEpworth inoshungurudza mumwe munhu anga achitorera mari kunze kwenyika ndokudzoka pamba pake ndokuyatsogarisa mune zvakanaka izvezvi pazuva ranhasi kumuka imba yese yakazorwa chimbuzi padhoo muzvidhina padhoo pekupinda napo mahwindo chakazadzwa chimbuzi chete imba yese chikonzero ndechei havasi kuziva ndiani azadza chimbuzi ndine nyaya muri Zimbabwe yemukwasha ari kuchema-chema neshoko riri kubva kuvabereki vemukadzi wake kuti mukwasha wedu ingomwa mukwasha wedu habari apo vane vana 2 nemukadzi wake kuvana vakabva kupi hapo pane kweseni make ichokwadi muri Zimbabwe ndirimo paka muri Zimbabwe nyaya yandoda kutaura panapa iri pamarondera right kumarondera muri Zimbabwe kuna baba vakafa vaine 37 years vakafa nenzira yeaccident vachibva vafa kumarondera nematambudziko vakafa musi wa 17 December 2023 havana kufira mukati mekuta vakafira kuri kumaruzevha vafa kudaro ndobva vavigwa kudaro muri Zimbabwe hama neshamwari vehukama nevagarisani rufu tinochemedzana vanhu vachema murume uyu musi wa 9 March mwedzi uno mukoma KB munhu akafa musi wa 17 December 2023 nhasi uno akaonekwa musi wa 9 March ari mumba memumwe murume asiriwe ukama mutumbi kana kuti chitunha ichi chakaonekwa sei right mutumbi wandiri kutaura uyu wakawanikwa uri live vari kuona munhu mupenyu ari mumba kwete akafa yes baba vamudzimai vaenda kumusha vabva kupawa vachiti vakuenda kumba vari kutosvika vari kukinyura dhoo vachipinda mumba vari kuwanikwa munhu akagara pamubhedha yes but munhu akawanikwa uyu muri Zimbabwe aive sahwira wababa ava zvaizivikana nenzvimbo yemarondera sahwira wavo baba vakatanga kuti ndiri kubva kubhawa ndakadhakwa here vanoti simba rikubuda mumba kana kutiza ndakarishayiwa asi vakazobuda pava paya ndokuvhara dhoo ndokuenda kune mumwe imwe imba ndokunorara varara kudaro mukoma KB vakaita 3 days vachiona munhu wemumba havana kutaura wai vasina kutaura vanoti ndakagadzwa dare nemurume uyu kuti gore rakati tikaenda kwakati tikaita zvakati gore rakati tikaenda kwakati tikaita zvakati pandakafa inini sutu yangu yanga iri kumba kwako waenda iwo kunorodza mwana wako wakaenda nesutu yangu mufi ari kutaura wakadzora here nokuti mudzimai wangu pandakaburitsa sutu mumba mangu handina kumuudza ndakaburitsa pakutamba kwedu ndaingofunga kuti paichadzokaka but ndakasvika pakufa inini usina kudzora sutu iyi saka chii uri kuzvifambisa sei zvikanzi kudini inini pachangu ndine mwana wangu ari kurwara kwaari kuita une zvawaifanira kuita iwewe mushure mekunge taenda kwatakaenda tikapiwa zvatakapiwa
zvese wewe wanditungamidza inini ndakapose ndauraya mukadzi wangu ndikauraya mwana wangu 1 nhasi unomwe mwana wangu ari kupenga ichokwadi pamba apa pane mwana anotogara mumarondera aachatodzorwe kumba atori netime anongochera hake mapepa achigara mabhini anongotenderera nenzvimbo vanoziva munhu uyu ari mumarondera right zvadaro nhasi uno ini ndafa chawakaitewochi ndokusaka ndauya ndadzoka asi munhu wandiri kutaura mukoma KB akacherirwa pasi veukama anozviziva regai ndikubatei muromo irise inorwadza zvaitika kudaro kuti izvo mwana ari kupenga mwana wangu akashayika mukadzi wangu akaposa nefani accident but pane zvisi zvaita takagara pasi kuti tichawirirana zvinoitika kwako zvigoitika kwangu wakatora sutu yangu but hauna kudzora ndasvika pakufa zvinofamba sei murume akaita 3 days achigara nemunhu wemumba achigara ega kuti ndo zviri kuitika mukadzi wake akamufonera kuti imbomira kuuya kunoku pane dambudziko nezviri kuitika hazvichoti iwewe wona marwariro wakamboita last time haana kumira musha mukadzi haana kuuya murume uyu akazokwanisa kufamba ndokuenda kune mumwe wefamily isiri family ina baba vakafa but vari verudzi rumwe chete right kuti regai ndikudze ndine nyaya ndinayo but nyaya iri kundiremera kuti nditeero ndoita sei handinoziva kuti baba ndenge vakafa kufa kwavakaita but izvi kutaura kuno kwandiri kuita vari mumba mangu hausi mutumbi wakafa but munhu mupenyu ndakatotaura navo zvokutaura zvese wo mwana uyu akapiwa nyaya iyi haana kwanisa kugara nayo ndokubva aenda kunozevezera veukama hwake veukama wake vachibva vachivedzera vakati chokwadi chiripo ndechekuti yedu hama takaifutsira zvavari kutaura kuti vari kumuona akagaraga maybe zvatova zvimwe asi vamwe vachivedzera kuti tinoziva vanhu ava mataimbofamba tine zvataibata taiwe vakariwo ukama hwakasimba vanga vaitowirirana zvinodarika isusu vamwe ukama saka pane zviri kuitika kana vakuda nenyaya iyi vachauya kuzofugama kwatiri togara pasi toonesera kuti chii chiri kuitika ikoko right zvadaro mukoma KB mudzimai wemurume uyu asati adzoka kubva kumusha kuya ndobva adonhera mugodhi achichera mvura haana kufa ndokubudiswa munhu wandiri kutaura mukoma KB mukasvika paari andesinga akaluza memory akaona munhu anogona kutomuti pamwe anichazivi nguva dikidiki mukutaura naye iye mudzimai iyeye tobva tabva ipapo baba ava dzimuri dzenguva kana vakangogara saizvezvo vanotori kana vakutomuzwa kana kuti vachidya vanogona kutokotsira vakabata musi wesadza usati wasvika mumuromo zvazvo kunguti pavari ivo vane zvakuitika ndokubva vaita zvokunzi vatava kurwara kudaro vanhu vari kuudzwa nyaya iyi veukama munhu akafa ndo vakazoendesa shoko kuhama dzemurume uyu murume uyu ari kurwara but pane nyaya yakatumira kodi isusu akakuudza iwo here zvikanzi kudini nehama zvikanzi nemambatichachiudzisa zvikanzi ndo nyaya ari kutaura kusvika murume abvunzwa achibva taura zvikanzi uri kugarira nenyaya yakadaro kana zvakadaro munhu uchimuona iwewe ukafa nhasi isusu veukama tinoita sei ngaitaurwe ndokubva yaunganidzwa vanhu vanhu vakanzi izvo pindai mumba ndo pakaita nyaya kunzi vanhu vapinde mumba ari kuti munhu arimo ndokubva pazotsvagwa mubatsiri patsvagwa mubatsiri mukoma KB mubatsiri akataura haana kuti ndiri kuuya ikoko akati handikwanisi kuuya ikoko musati maya kuzopinda mumatare angu ndivhure mugwagwa right uyai kuno kusafamily ndokubva vaenda kumatare vaenda kumatare zvikanzi izvo baba vanofanira kutaura chokwadi vane zvavaibata vachiita majutisi uyezve vane kwavakaenda vakanotora zvinhu zvavakatora asi vakava neuchenjeri zvakaipa zvese zvaenda kuhama yavo ivo vasingosara badze izvi zvatori nemari yavakawana yavasina kupa umwe akafa baba ava vane mwana izvezvi ari kugara ari musango havana mwana anorwara nenjeri ari kupenga right mwana iyeye kupenga kwaita ikoko ndokusumudza kwaitika mabasa evarume ava but hazvina kuwandira kuna baba vake zvakawandira kuna baba ava vapenyu ava afa uyu ari kuchema uyu ende ari kushivedzera kuti izvo kumba kwemurume uyu kune zvinhu zvemufi zvakasara ikoko mukadzi wemufi ende unotora hembe dzemurume wako unoni dzakakwana here ndobva zvabuda kuti sutu aipo ndobva hanzi sutu ndokubva aibudisa zvikandichidzwai pamushonga yenyu murume uyu ari kudzoka zvakasimba apa panonetsa apa kunyange tikagadzira sei pane zvichaparara pane vachafa pane pfuma ichaparara tiri ipapo kwete kumirira mangwana right zvikanzi neveukama hatingasiye munhu ari so veukama misha miviri ichibva yawirirana kuti ngazviitike ndobva zvaitwa mukoma KB mubatsiri akapinda mumba ndokubuda achizunza musoro maonei haana kutaura mumba makapindwa nemubatsiri mupenyu mubedroom memupenyu okay macho muri kunzi ndo muri kuonekwa mufi ndokubva abuda
ndokubva mubatsiri ati aripo here akasununguka kupinda mumbongo. Hama yenyu haisi kupenga nenjere zvairi kutaura ndezvechokwadi, asi ndoda kutanga ndakudzidzisai nokuti imimi muchati maybe mubatsiri arikuda kukoresa zvinhu, asi zvinhu zvandavinga pano handiziri ndazvitaura zvakatara kutoudzwa nehama yenyu, asi zvaari kutaura ichokwadi zvakaitika. asi kuti muwane umbo panoda nopinda kuti vaone zvirimo. Asi musati mapinda regai ndikudzidzisei mabasa emweya anoti ahukwanisi kusangana neakafa mukazopesana ukasara uri right. Asi kuti musadzise zvinhu vanoda kupinda pindai, asi zvaari kutaura zviripo. Asi ndine zvandichagona kuita but pane zvisingadariki nokuti akapedza kare murume uyu nokuti vaishanda vese ropa ravo ritori rimwe chete. Yes. Inzwai nyaya iripo. Ndichipedza kuita panapa ndapinda mukati handikwanisi kubvisa munhu uyu. Tora mwana wababa vakafa ari kunzi ari kurwara nenjere kwaari, ndo patinotangira. Yes. Ari kuzikanwa here mwana wababa vakafa kuti ari mumarondera anotozikana kuti aripo pakati, anotozikana kuti arimo mumarondera but kana mapinda marondera kungotsvaga kuti ari papi chete asi arimo. Vakomana ndokumhanya ndokutsvagwa mota ndokupitorwa beni power yakanosvika ikanobata mukomana uyu ndokumusunga netambo ndokuuya naye achingopinda mumba mukoma KB, achingopinda mumba akagezwa achibva pinda mumba achipinda mumba mukoma KB ndokubva angoskrima iye. Vanhu vakabvunza kuti askrima ndiani, zvikanzi mwana apinda umu, zvikanzi right. Ndobva kechitu kwaita mumwe munhu askrima zvikanzi ndiani mumba umu mapinda 1 munhu. Mukomana anga achirwara nenjere right. muri kuzwa rimwe shoko here. Ndobva mubatsiri apinda ndokubata mukomana uyu ndokumutonzera kudhoo, vanhu vakaungana ndokubva vachiskrima mufi uyoyo ari mukati zvikanzi uyu muri kumuona here uyu muromo wake uri kutaura here, teerera zviri kuita mukati ndokutanga kuskrima kuita noise. Zvikanzi right zvandakuda kuita panapa ndakuchibuditsa uyu ndokubva abuditswa nebva padirwa mvura. Pachingodirwa mvura mukoma KB imba ndiye ng'ando moto kubaka kutsva ichipedza kutsva kudaroka mwana anga ari kuchikoro vachibva vashedzera kuchikoro kuti mwana adona. Mwana wandimutora akatofa wemurume uyu munhu wandiri kutaura mhuri yeZimbabwe vagari vekumarondera wamunoziva achigara pamabhini, wamunoziva achigara murengi achitendera muguta remarondera. Mukoma KB ari pamba kutaura kuno kwandiri izvozvo akunzwa sei? Hana chaakashandisirwa kana kuita sei. Mushonga wakadirwa kupinda mumba nokubuda chete kunosangana namundara wake akafa atorira izvizvi. Asi imba yemundara uyu yakatsva, mwana wemundara uyu akafa. Mwana akashaya ari kuchikoro mwanayi grade 6 mwanasikana grade 6 musikana ayangonzi adona kuchikoro. Nguva iyoyo mafoni akatosvika vanhu vakatoungana vari pamba achionzi mwana adona mwana atorwa vachisvika kuchikoro atatomuendesa kuhospital. Wasvika kuhospital mwana atoshaika nematambudziko. Imba yakatsva yemudhara uyu imba yakaita sei? Imba yemazenge mukoma KB vagari vekumarondera. Imba yemazenge yakatsva vanhu vakafungidzira kuti dzimweni dzenguva manga mune chinhu chakafanana nemagasi nokuti makazoputika kuputika kwakasumudza mazenge neimwe moto zvokuti dai pane dzimwe dzimba dzaiva padhuze kana kuti mabvirabvira yemoto mamwe akatosvika kumanext door ekuda kwokuputika kwakaitika. Vanhu vakamhanya, vanhu vakatiza vakaita sei. Saka izvo chero kuno kwatiri kuita baba ava kana vakagara vanenge vachingochema muri kuchemei havasi zvavanotaura. Mukadzi wavo havasati vatomutora kubva kuvabereki vake kwaanga ari kwaari kuita sekunonzizvo munhu ari kungokangana zvaari kuita, ari kurasika njere. Tobvunza mubatsiri anoshevedzera achiti mashandiro atatoita kuti baba ava vasare vari zvavari izvi tatoshanda zvakanyanya. Vaifanira kuita sei? Vaitofanira kunge vakatoparara nokuti dai vairamba vachisangana nemurume uyu vaifana imwe nzira manga musingazivi. Vanochibvunza kuti munhu zvanzi munhu uyu mukamuona ngechituo munenge muchinyepa, hamuchamuone atuya kuzoita basa rake. Nzira yanga achifanira kushandisa nayoka ndo yatapfuudza nokuti asangana nemunhu wake. But mukoma KB vanhu vari kuti mukasangana naye iko zvinozvi murume munonzwa tsitsi. Murume aishanda basa rinozivikanwa, murume ane zita mumarondera, murume ane tunhu twake. But izvezvi zvadhakwa
saka muri kuti mufi aidzoka kumunhu mupenyu nokuda kwekuti zvavakawirirana pawakaenda kunotora mushonga wavo havana kuzviita. Uyu mupenyu uyu akabirira mufi ende akatozotaura achiti mumwe wangu ndo zvaari kutaura. Panguva anozobvunza kuti wangu uri kutaura kuti ndo zvataura, zvaari kutaura manyepo here nokuti taiziva muine ukama muri tsika nditsike. Angasingadai icho chekumarondera chandivhundutsa ayo ndo anonzi mahwani sawira avo vakabata uye vakashandisa kamumwe wavo anga afa, right? Hanzi kuti vashandise mutumbi uyo, right? Wakashaya ngaripe kuti zvipere. Saka kupera kwazvo mwana wasawira mupenyu, kufa kwaakaita nokutsva kwakaita kaimba ndokuti zvipere. Uyo mwana airwara nenjere achibva toita munhu kwaye. Ndakandasiya mamwe mashoko avakaudzwa izvozvi ndiye kuti tiri kukumbira vane munhu ari kurwara nevane munhu akafa motorana, enda iwe upenyu uri kuziva kwamakaenda imimi. Yes. Endai munozadzisa mashoko kuti pakati pedu tiripo tu wana akaita sei, wana akafa. Kana muchitya nditorei ndikuperekedzei musvike muvaudze kuti pakati pedu pane akafa, nokuti ikoko ndo zvavakatoudzwa imi, right? Kuti pakati penyu kana pane mumwe aparara munofanira kuuya muchitaura. Ende mune zvamakagara maudzwa imimi zvamaifanira kuita nekusaita, but mangamusaita nekuti imimi manga muine uchenjeri kune mumwe wenyu. Saka sawira anga akangwara kufura mushakavu anga angoroleka mushakavu. Saka mushakavu achibva adzoka zvikanzi okay, uda kundiendera kumberi handiti handeitora izvezvi suti yakadzorwa ngesingazi mukadzi aiti ndasikatozidi suti aimumba ino. Zimbabwe muri kuti kudini icho chekumarondera chandivhundutsa ayo ndiwo anonzi mahwani ya KB. Ndinonzi the ambassador Tinashe Gotora, ndiri pano paSolomio, pariseko paSolomio 7713938538 7713938538. KB naBozho murume wekuru wa girlfriend yake kusvika yafa achibatsirana nomudzimai wepamba, hapana zvawakagona rudo haruchisina dhiri, hanzi haruchanakidze sei vakauraya, hanzi vakauraya kamunhu. Okay, ndinonzi tichaona kambuwa paHaka Game Park Cleveland Demo kuno kumasasa. Nai baba Isabel, kana usisadeka munhu wadii kungomudza kuti zvapera chete kokuzorova nokuraya munhu ndo andizii kuti zvinopinda muropa here kuita sei muri yeZimbabwe. Zvinorema here kunzi handichakuda, zvinorema here kuudza munhu kuti handichada. Uri kuudzwa unozvigamuchira sei? Yes. Uri kuudza mumwe unozvigamuchira sei? Nyaya iripo mukoma KB inyaya yemubhaibheri yevanhu vakazosanduka kuita churu chemunyu nokuda kwokucheuka. Yebo. Kana tiri murudo unotogona kutengera munhu imba, unogona kutengera munhu motokari, asi ane zuva raanomuka achiti nekuda kwezvakaita sizvozvo inini handichada. Zvapera. Ukangofuka chine kumashure kuti chokwadi hauchada here ndekambotenga mota banga mujere. Chekumarondera icho ndosaka Winds akaimba kakuti handingakanganwe kwandakabva, baba avo vakaitirwa kafevha vabva vangoti mumwe wavo atoenda forever. Ndinonzi Maikestri Kariye pakapiripiri. Maikestri Kariye, yes, vanogara kachibada chimuti pakaipa. Kumarondera icho mufi akagona kurayisa kamuri isina mufi akagona kurayisa muri isina zvainoziva. Ndinonzi mai Ana Kufiyo, baba Isabel. kurayisa musi, right? Baba Isabel, imimi sevabereki pamunoenda kunotora mushonga munozviziva kuti zvinhu izvi zvinozobackfire mangwana. Hakuna munhu asingazvizivi izvozvo. Munozviziva kakuti zvinozobackfire mangwana, ende pamusoro pezvo wobva wada futi, right, kudisadvantage mumwe wako nokuda kwekuti makawirirana nokuti wakangwara. Zvinokungwara kuri baba. Tarisai moni baba Isabel.